mamwe anogona kufira mugomba handiti it's informal mining hazvisi formalized tunzwisana Funze inotenderwa here. tapedza kutaura nditaure ndataura kuti achazomubvunza kuti kana pane une mubvunzo uchapindura mbomira anopedza kutaura zvaari nokutaura ndinotaura ndakasununguka ndiri MP wenyu Vapo. Wayeba mani. Sama kwavoterwa ndiani? Thank you, Mtape. Hazvina kana basa. Hazvina kana basa. Whether mati ndiri MP wenyu, whether mati Mwisho tofisi hapo usikazizi hapo. ndiri kuzvitaura deliberate. Nyarayani. Ndiri kuzvitaura kuti munyarare muaccept. Because it's part of my responsibility. Zviri kuitika munzvimbo ino. Toda kuti iwo chimbomira kuti zvinotaura. Aiwa, toda kutaura zviri free, zviri fair, handiti? Kubvisa kafoni kako. Kubvisa foni yako. Akubara MP